Nemune chimwe chiitiko chinokatyamadza chasiya vagari vekuUnity Aero vakaomerwa kunge Dynamos iyo yakatarisana nerelegation mazuva ano. Murume uyu ari kunzi angoonekwa akachena nebirthday suit mumaraini, asi pasina ari kunatsoziva chikonzero why anga ari pedzi. Mamwewo madzimai ndivyo vanga vakungochemera kuti dai vanga vamupawo chivharangozi. Vamwewo ndivo vari kufungidzira kuti imbavha, vamwe vachizviramba. Vamwewo ndo vari kuti munhu aedzerwa. Panyaya iyi pabuda mavhezheni akasiyana-siyana akawandisa kunge pfambi dzinoenda papodcast isina maturo yaDJ Sparks nemumwe wake waanorasika naye anonzi Zigo. Vamwewo vakati kudhakwa kunge sawira wangu kapfupi, vamwewo vakati imbavha. Asi zviri kunze pane mumwe wake waaifamba naye aitaura kuti dzinomborasika kunge DJ Towers. Mumaoko ake manga muchiratidza kuti munhu anga akasungwa chaizvo, vamwe vachiti anga akasungwa newaya, vamwe vakati mahandcuffs. Regeti nzwe kubva kune tsvarakadenga iyi iri kuti yakanga yapindirwa naye nezuro. Ndikarara mumba dining dirino nezuro manero ma 12 bva ndanzwa kuti mupaseji muri kufambwa mumba. Bva munhu akabata bhaketi, mumba manga mune bhaketi handiti. Saka ndakangofunga kuti maybe vanhu vepamba pedu munhu arida kuti apinda mutoilet. Ndobva munhu auya pana ndakarara, ndobva atsanyangira kudai kwakuya kuseri kwangu, ndobva andibata kundizungunudza. Ndobva ndafugura musoro wangu wegumbeze ndikuona pasaidi pangu pakagara munhu akacheneruka asina kana hembe. Ndobva ndakusimuka ndichidza mhere ndichipinda mumba munorara mukoma wangu namaiguru vangu. Okay, but pakapinda mama akarara musina kukiya madhoo here, akapwanya here, akaita zvikuita sei? Nakupwanya dhoo redu harisi kukiya rekuseri. Okay, so haakwanisa kungopinda. Saka akakwanisa kungopinda. Saka wazoenda kumba mune makarara mukoma wako ndobva wadii? Ndobva ndagara imo mukoma wangu achida kubuda, iye ndobva achida kutovavinga kuti avadi avarume. Ndobva mukoma wangu avhara dhoo, ndobva kubuda nerimwe dhoo repaseri apo, ndobva vazopota nekuseri. Iye haana kuzokwanisa kubuda, kozi kuseri kuvanhu vanga vatodi, vanhu vanga vatozara. Vanhu vanga vatozara pamba? Vanhu vanga vatozara pamba, vanhu vatozopinda mumba ndobva vamubata. Kuzosungwa kwakaita hanzi anga aida kuita violence, ina handava kuzokwanisa kubuda, ndatozvivharira mumba. Ndinezuro akabva asungwa. Ndazongomusiyawo akatepfura ari paflex mode kunge mai Jeremiah vari pasofa rekupiwa pachena naBruno Furnitures. Veruzhinji vanga vachiri vakangomuunganira vakamirira vemitemo avo vanga vachairwa nhare kuti vasvike panzvimbo. Shugeta News, Unity Aero, Chitungwiza.